Right, Wagwan people, Wagwan everyone. My name is DJ Sparks and welcome back again. Pana hapa DJ Sparks W patinga chibata nyadzi kasena sena tsichitika matumana ose enyika yeZimbabwe. Ndofunga ndandane time ndisingareact ma video ndisingakudze zvinenge zvichikabona chanyo concentrate ma podcast stereke. Saka video yanero pana hapa I video na madzibaba wangu achivhura hombe madzibaba wazongo no rega tinombononzo woshoko kuma Pentecost kokoko. Sande video yanero pana pada kuti muone the name of my comment kuti ri say mukuzviona sei zvikuitika munyika yeZimbabwe. You know I'm a big fan of T-Fred, the prophet T-Fred. Ndinofarira singade bondi manofarira nyaya dzewanu. Saka vanofarira nyaya dzewanu vanopedzisira wapinda kuchechi kwa T-Fred kana kuti vanopedzisira vanhu vakuswera vachiona mavideo aprophet T-Fred like zvandinenge ndichiita inini. Saka ndicha play a video racho then mobva mariona then mobva makomenda okuti zvakamira sei tichiwarairwa tiri panapa. Kana usina subscribe please do subscribe. Kunoda kuadvertise nesu makasununguka kuadvertise nesu we are open for business atirwadziwe tinotoda kuti vanhu vaite mari ndo chinangwa chedu chechecho. Saka rega ndi play prophet T-Fred tinzoti zvii zvikuitika muchechi. Mauya nani? Mai wangu. Oyai. Magadi madzibaba. Tiripo Magadiyo. Magadi amai. Tipe Magadiyo. Notenda. Chicha munoti mwari akuitire bobongo. Tangoya zvedu kuti tizonamata nevamwe. Kungonamata. Kana paine darewo rinenge raonekwawo neizwi motizivisawo motitambanudzirawo. Hanzi kana dare richinge raita sei raonekwawo motitambanudzirawo unoyatsona nelanguage yechikuti ano uyu munhu amunhu wekuchi amunhu wekumasowe zveshuwa. Oyo hanzi kana paine dare motitambanudzirawo. Handizishe zvangu. Regai titambanudze dare. Amen. Mama. Prophet. Manditi ishe. Ina handidi kunzi ishe ndakakudzai. Ndinekakutya kandozviita. Imi mama pane bundu riri pamwoyo penyu ndirei. Magariro acho atakaita hana kumira mushe. Mati mazibaba. Satungamirira izwi rega izwi riri. Vana madzibaba vakachimasta chigemu chacho. Vanenge vachiti ukataura pamwe wazoendera munhu kumberi unomupa zvekutaura. Saka vanoti aiwa izwi ngaritaure. Hanzi izwi ngaritungamire. Ngarisatungamirirwe. Manzwa reka statement kacho? Ndaseka zvangu. Mama, ndoda kuti mumboignore zvirikutaura baba. Ndisoka inini ndoita maitiro angu. Ivo nezwi ravo vachaita maitiro avo vadzokerawo kurawo kwavo. Ine ikirawo yekwaFred ndoita zvandoda. Kukirawo yekuno kana nchida kubvunza ndobvunza.
makamboona kuti Jesu anosvika pane murume asingaona anoti unoda ndikuitirei, akaitawo kubvunza ari kandibvunzeini. Mama, dambudziko rei? Murume wangu anoramba kurara neni. Kuramba kurara nemi? Zvemurume nemukadzi? Munoramba kurara naye here baba? Handirambi kurara naye. Vanoramba here mama zvecho? Chokwadi vanoramba. Ndane ka feeling kekuti mudhara uyu haasi kunyatsoita zvinhu zvake in good faith. Akuda kunyatsondinzwa kuti ndinoona here kana kuti handione. Ndiri kuona sekudaro. Kana muchiti hamurare naye hamurambe mune muchiti chii baba? Tinenge tiri paminamato. Saka kuti ndizorara pamubhedha ndiri paminamato. Pane mwe minamato isingadi kupongeswa. Muri kuti vanotomborara pasi? Vanorara pasi. Izvo. Muchimboita minamato? Tinenge tiri paminamato. Mukatamba nezwi munopera kufa. Mukatamba nezwi munopera kufa. Ondowe iri kufamba iwe chirega kutamba nenzwi, iwe chirega kutamba nenzwi, iwe chirega kutamba nenzwi, rega kutamba nenzwi. Baba, imimi ndangoitawo sezvamunoita kana muri kugwanza kwenyu. Ndiri kunzini kwamuri mama. Uyu murume uyu chiri kusaka aite kunge ari kuramba nyaya dzake kana kuita sekunge asiri kuda zvekusangana nemi. Haisi nyaya yekuti akaoma musoro stereka, asi ndogwara rekupedzisira. Ini kana ndichitaura handitye kadi, ndototyika kutyika kwacho nokuti ndokunotyisa. Ina handizeze asi ndotozeza kuzeza kwacho nokuti ndokunozezesa. Daidzira Rufaro. Faro. Hakuna Rufaro yakadaro. Hakuna Rufaro yakadaro. Mama, imimi Mwari wamunonamata ndiye Mwari anokudai. Amen. Nekuti zvichida mungadai makatozadzwa chirwere chesiki chine murume uyu. Kwese kurara pasi apa ane chirwere chebonde chaasida kuti muone. Hapana kana minamato inomboitwa pa. Munhu wekuti ari kutotya, ndosaka muchiona muchiti pa
Bukuinzwa sei nyaya iyi vanhu vaMwari. Muri kuinzwawo sei, munoitongawo sei nyaya iyi? Zvikutaurwa nechi? Zvikutaurwa nemuprofita mukuzvinzwawo sei? Imi mama pane bundu riri mukuzvinzwawo sei nyaya dzekutaura nemuprofita guys? Saka isi tingori papa kukuudzai nekukuyambirai nekukupaiwo zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika kuti mugare muchiziva zvinenge zvichiitika. Ndizvo zvikuitika mumastreets, ndozvikuitika mumastreets. Tangoti ngokupeiwo mugare muchiziva zvinenge zvichiitika. Kuna vada kuzomaketa nesu, vada kuadvertisa zvinhu zvavo, vakasununga kutibata panhamba dzedu dzinoti 0774045235. Anytime munongotibata ipapo toona kuti tingashandidzane sei, tingagadzire chii chinoita kuti zvitinakire tese, munhu wese aise mari muhomwe, because tinotenda tese kuti you have to start something. Unofanira kuita something because hapana munhu akazombobata nekukomplaina kana kuti munhu akanzi amillionaire because chibaba chanyanya kukomplaina asingaiti. Saka you have to start something, you have to do something kuti life irambe iita ichifamba zvakanaka. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.